Ndofunga nepwere dziripo idzi mudzimai wangu ndinomuda. Nepwere dziripo idzi mudzimai wangu ndinomuda mudzimai wangu. Ndotambira zvabuda musarudzo nekuti ini handisi ndamuda muramba ini mudzimai wangu ndomuda. Ndotambira zvabuda musarudzo sezvaataura pajena. Ndifunga kuti kana pane zvimwe zvichada kudzoka kuti agadzirise because ataura pamberi penyu dai kwanzi ata zvikunzinzinya achitaura. Aiwa. Mati? Baba wacho vanorera vana. Ini pari zvino ndichitogara ndega, asi ndaroorwa kudai. Ndichitogara ndega. Anorera vana ndinavo. Ndiye akatanga kundiramba. Wakampa kukurera? Handina. But iye ndiye akatanga kundiramba. Asi tsika dzinoti kudii kana munhu asina kupa kukurera anenge achiri murume. 2 years munhu asiri panzvimbo. Ishoma pane zviita kukurera yatomboita kana wambisa zvataura saka zvinomwezi musina kwana gufuro zvava zviri murume nemukadzi. Ndozokuti imamuna pamurume gufuro makapurana murume ana kupe gufuro akapurana yanditi saka yakaita hake 2 years kutoa pamukuita amwana akatoonekwawo nawo ngati adzoka akuti zvuya mutikuita vana vamutikuita sei ndikuada pane mukana yekuti tichakurana kuti garisane kubva nhasi tichienda kumberi. Iye kundida handide. Anoda kundishandisa because anditori nemukadzi wake pari pano. Ane mukadzi wake ari uko? Handina kamvurira shoko kumahane nhasi kwini kuchinhoyo. kana ari wechipiri muri wekutanga. Kana achibara ndichikwanisa. Handina mukadzi ndotogara kumba kwanzvadzi yangu taura kuno kwatibvoita so kwatogara. But wendo handitorina namukadzi. Handina namukadzi kana uye kutogomudza mashoko yahandina. Ine kudzoka ndatira pamba kandaitoro intention yekutaura pamoya. Proud ndiye blast anoblast. Upi? Anongofamba kukweko chero kwanenge wana basa. Anogara upi izvozvo? Charlotte. Akuti zvakaitika dzinaundowada vana havangagari vega vana havangaitendera tiri kana tizvo takatadzirana totaura vachiregerera upenyu hwendora mberi ataura izvozvo pamberi pamambo vevedai Ndiri kuzvinisa izvozvo. But iye pandakati ngatitaurirane ngatiungadzama akaramba. Ndakamuudza kuti ngatiungadzama tigadziriswe nyaya yedu akaramba. Mati? Aunganidza mama. Kwangu kukumbuka. Andingasauya kuzotaura pamberi pamambo. Saka tombouya kumba. Kuzokora zvinhu zviri papa musikana. Ndakubvunza kuti iwo zvinokadzi. Kuti unopa murume anoramba iwo unoramba murume. Saka uri mukadzi wemunhu. Zvori kuyuyu anotobatwa nemhosva yekuti ane mukadzi wemunhu. Imamirira yakanyanya yako. Ndozi uyu proud abuda ane mukadzi wemunhu. Nyanga wakamuudza iwewo kuti handina murume unoonera South Africa. Iye murume wacho auya sezvo mukadzi wangu ndomuda. Saka uyu abuda ane mukadzi wemunhu. Akabatwa nemhosva. Saka achifunga kuti kana abatwa nemhosva achadii acharamba achikuda here iwewe. Besides kuti iwewe kuti murume yakakuti achabuda aenda kufundisa nemamwe maproblems here aminawo nababa wako kuti unoti hai handikwanisi kugadzana nawo unozwa kuti vanodai vanodai
Bom. Ngagutsikani. Ngagutsikani. Anowanza madress. Anouya kumba uko, anombouya kumba uko kwataigara uko, anotorana nehama dzake vachiuya vachindirwisa pamba pane ndigara. Achinditi bva pamba achindidzinga achindudza kuti bva panoda kuunza mukadzi wangu chaichai. Iwe kana ndikarara newe haunaki unobuda mvura. Ndinoda kuzama kutaura kuti kutaura chokwadi pamberi paMwari zvese zviri kutaurwa izvi handinambovhera ndasangana nazvo. Mukadzi wangu ndaimuda to the last, anga asingaende kubasa, ndichienda kubasa. Ipapa ndakasunga ndibuda pamba, ndakasiya pane 100 chicks dzemabhurelas dzekundanga, 100 US cash yanga iri pasi pepiri. Wosara kushandisa mari iyi, huku dzadziripo 100. Huku dzinozika mwachiri kwasvika kana messenger makatuma kwakatanga kundizivira ndosika mabva kusvika sorry. Business ranga riri mukadzi rakasiyira indasingapfeka na send for that business. Yanga iri mari mukadzi. Handina kunyomba mukadzi. Kudzoka ndakanaka pamba pangu. Mamuka. Kuratidza kuti mhuri yangu ndinoida nemafavors andaitira mhuri yangu. Hana chaishaya mukadzi. Ndikumbira mudzi imwe mbude isaiprodayo. Mushure mekunga andiudze kuti haana murume. Zvindaziva chokwadi. Saka wodzorera kauirora rake utorako mukadzi wacho. Ozvivasanzo netsotso dzake. Zvivasanzo netsotso dzavo munozwisisa here? Ndinozwisisa here. Watodzosera kwaipfuma yake handiti kutora kwadzimai kugara nani navo famira wazotodai adzimai akakuda sausamaroorana uchirifambidzana sinongoya kutaura ifevhera waitiro udidzimai kuzi kutaura kwanomhoniso Nigeria. Ipapo panondipomerei panomani baba kuti inini ndikwatinga ndichimudzorera rora yake ndozvitotipopatsika zvakuda kumukadzi wangu kuziva ndoona pana vana vatatu vachachitorumika achinotobereka izvo zvega ndozvinotanga kutopa mubvunzo kuti kana mwana achimubereka mudaizvobakawachikadhusa raizvo zvezi zvemunhurumeka wakatopinda uchitonefungidzo yekuti baba vanogona kuvaipokadhusa vanogona kusavapo nhasi asi mwana wayo anodudzi yekuti baba vanga varipo mazuva mashoma adari chokwadi ichocho pane vana pese zvinoti baba vakanga vari hapana vakandambobatana marino Chamvura vana vanopapinda. Ambovati naudati maakuziva kuti mukadzi ukuru. Murume uyu mukadzi akuita kudai. Murume uyu akuita kuti mukadzi wake.
Imimi munokwanisa kudzorera kuti pfuma yake yaakabvisa panati muture mudzimai kana kuti mukute nanjani. Ifambe tipedze nyaya kuwanzira kwayo sidere mamamagara Madzimai handichada nezvako Unotambira zvakuda musarudzi. Handingakwanisi kufosa inevha nozvoitika mangwana mozonditonga ndareina pano. tozoita sei Mozonditonga dzava dzimwe nyaya. dzava dzimwe dzerudzi Aiwa kutaura. Kuti aiwa inhangu kana ataura akisi kudaro. Aiwa panapo chakashata. sauri kuikwa Apa chiripo ane murume ikwa pane mubhedha wangu wavakashandisa. Mablankets angu evafi aya. Midziyo yangu yese yavaibata nemurume wake. Wardrobe irimo, gas tank ririmo, radio yangu irimo, 12 volts rangu ririmo, solar panel yangu 120 watts iri pamusoro pemba. Yanga iri pamusoro pemba. Ndakaona pane kadiki kakandai chandakatora. Zvese vanazvo nemurume wake. Varikuda mujoro pamusoro pangu nemurume wake. Saka hai izvozvo ndozvandoda kuti zvinhu zvangu izvozvo midziyo yangu ndishungudza kuti ndakaita 5 years ndichishanda ndichirara nenzara day and night ndichifatira kuti mukadzi wangu sezvane vana vangu vangu vararama life yakanaka but next extend yazvavo kana iye arumuka hwake ega sina problem ndinozvitambira proud hanzi ndo ndichindiri paizvi zvangu motora hako mudzimai asi pamai pakuleksi hapana kana bhurangeti ndakabvana kusunga ipapo, hapana kana chinhu chindakaita ipapo, ndaisura ndichienda kumba kwangu mushuvati. Basi chizorera izverora zvavakaendesa vanake zvare nyama vakaendesa kusiri kuzvare mombe yake nembudzi dzari mbiri Martin Ana kubvisa kana izvo zvakatafone kumba vanokumba vanodayira ngatsvake namba dzevanokumba votaura nyaya yacho haana chaakabvisa abvisa $30 $30 etsvakirai kuno ndo yakabvisa kana aripo proud vatawanda mbombe nembudzi mbiri kana wada zvemudzimai wotora matawanda maona iwe wata muruma uchada kumupa gupu woita hako zveupenyu hwako yawo ndingatoita izvozvo unomba rini proud mombe nembudzi mbiri mambo unomba mombe yake pakati mbudzi yake pakati utaura
kure. Nokwaye kusvika musoro chenjeni vanhu. Unopa mombe yake nembudzi mbiri. Unazvisiya panobhadharira mambo. Soredza uchimupa mombe yake nembudzi dzake mbiri. Ivo kana vati muruma usikuda mutsvaga hama dzako umupe guku. Zvakani vadingi nakanani tedza vanini navake umupe guku vari. Nehama dzakati tosangana. Eh? Nehama dzakati toonani. Saka kama unopa guku ropainana. Handi une vana. Handisi kutoziva kozi nehama dzake ndiye akakonzera kuti tisaonana. Saka vana vapinda vava uchazovadii iwewe. Handisi kutoziva. Handisi kutoziva. Zvakanaka ipakurya ichisiye kana wakuzoziva uchaziva zvokuita. Ndiyabvumire pana patawanda kumbe imwe chete nembudzi dzake mbiri. Kana mudzimai wada kutora muita zvokuti apewe guku rotorwa mudzimai wako. Nokuti kana asina kuendesa guku ranenge ari mudzimai womunhu. Patsika murume wacho anokusungisa. Ndapedza wakwai ndito kusvika chenjeni wake. Ndizvo zvandazvike zvabviswa zvakafana. Nazvita. Anozo? Ndinotenderwa kutaura pamusoro Taura? ndachikumbirawo mambo zveshuwa pamidziyo ine mabhurangeti emumba pari kuchibata bhozi zvinhu zvemufi zvavaishandisa. Murume uyu aigara pamba. Ndinetoti mwana ari panze mupana mudiki aitogara navo baba avo pamba. Vaitoziva kuti ava ndo baba vepamba vanga aratidzwa kuti baba achibuwa ari pakona pakoridhoro. Mwana diki ari grade 3 anogona kutaura zvinhu atitaura momutora momuvharira monomega tisipo motaura naye. Haisarudzo yako sikanisire kuti uchengete zvinhu zvemufi wausingazivi. Zviende kuvaziva. Chinhu chemufi chandinacho iblanketi 1 rakapiwa nasisi wake. Zvimwe zvese ndezvangu. Saka unodii blanketi roro? Ndakamuudza kuti ngatore zvinhu zvake. Akanditi property yangu ndikatitora. Urikuzvinzwa zvitauro? Ndinambobva ndamusangana nemashoko okuti manda property zvataurwa ka? ndatouya kuzotaura pamberi penyu mambo ndisati ndauya kuno kuti imi mambo murizoroverewo but property iyi to be honest vanhu havaishandisa zvinhu zvangu nemurume pandakatosvika chida kuona vanhu ndakaona achibhonga ari mumba murume ndikati no handisvikipo akabudisa musoro nepahwindo chikebhini kudai akatidongorera akationa but haana kudza mukadzi wake pofuichi murume uyu kuti handizivi anoiva murume uyu paakarwara chaipo chaitika kuti arikuva murume yatoribiswa ndozvaaribisirwa izvozvo saka pasina nidi nokunondoise iyoyo. Iwo zvaunotora kumba kutora. Unotora zvinhu mudziyo yako yaunotora kumba kugena kutora. Uyiwo kuripo. Toperera ipapo. Mudziyo achiyani nepakati. Iwo nechawataura here iwo chemudziyo chazvauda kuti muchiyani. Zviri mumba zvacho zvino ndozvokutaura ndozvatina. Nechii? Mune bhedha wardrobe Inyaya yemhangarwa inyaya yekudanana kwako inyaya yemhangarwa. Iye kuzoshiyana kwemudziyo ika iyi handiyo nyaya yatakagarira pano. ndangonzwa yangotangoisawa. No, kuyataura nyaya yemudziyo yevafi. Ndataura. Hana kutaura zvemimwe mudziyo. Tautaura zvemudziyo yevafi. Zvimwe kana mataurirana mukawirirana munogovana. Kana musina kuwirirana mada rubatsirwa nepamwe. Taura tinzwa. Ndiri kuzvinzwa. Zvimwe anouya achitora blanketi rasisi wake anouya achitora. Riri mumba. Harisi kumboshanda. Anouya achitora. Ko mimwe mudziyo? Tochiyana kana tishiyane toshiyana nepakati. Zvakanaka taura kuzvinzwa. Zvakanaka totidei pano. Madzimai vapanduka mazuvano. Vapanduka kamai musinzwa izvo. zvosunungura mambo pamberi pedare bhosi mangwana ndozozvimangwa but kana zvandidai zvandichenera chero hama dzake dzakuziva kuti ave nomunhu Unotaudzana kumberi uku muchipatara muzara magundezi emufi wozvitanga kunyara. ya papa makupfinini pamba pake iye ndiye anenge plus zvakutomatsvakutyisa hongu mambo ichaita sekudaro aiwa hatimboite noise ndagara ndakatova respecta kuti anasana nomusha wavo handitombosviki Zvakanaka basi.